It's coming. Morning, sir. Morning. Yes, Tambo. Yes, sir. Ndambouya ndichikutsvaga workstation kwenyu ndikanzwa usati wasvika. Basa takutanga nenguva yemazuva. My 8. And iwe unoyana kotatu. Anyway, that's not the story. Nyaya urienda kudedzera ndeyekuti I've been receiving complaints kubva kune vangu vanoshanda navo. Yes, don't give me that look. And complain yacho inini ndakatozozvinotisa ndikaona kuti it's true. Iwo une trend yawakatanga mazuva ano yekuti uri kupfeka zvaunoda uchiuya pabasa. And vangu vanoshanda navo vakutaura kuti they are not feeling comfortable. Semapfekera unoita uchiuya pabasa. But what's wrong with mapfekere angu? Look at your dressing. But you feel comfortable one. Yes, you feel comfortable, but are you going to a wedding party or you are coming to work? Panapa tune dress code yedu yatinopfeka. Anditi, takati tinopfeka formal. Monday to Thursday, then Friday topfeka smart casual. Ansizvo. And this is a mini dress. Uri abuse vanhu vari kushanda navo. Do you know that? Ndikuva abuse how? Ndambovabata here ndavaita safe. Sexual abuse hairevi kuti wabata munhu physically kana kuti maita sei. Ndopa paunozonzwa vanhu vakutanga kupa negative comments about you. It's because of the way you dress. Kupfeka zvinhu zvaunofeel comfortable nazvo, yes, but each and every occasion in a type of dressing yaunofana kupfeka. This is work, not a party. Okay. Ngazvipere nhasi, ngazvigume nhasi. Ngatipfekese vanhu vari kuuya kubasa, kwete kupfeka sevanhu vari kuenda kunesa vanhu pamiedzo. Kana mukamupunyikidzwa kana kuripo kana kuita sei pamoto kuti yei vanhu vade istirisu tiri kuvahwezva. Let's avoid zvinoavoidika nai. Ita kuti vanhu vari around you feel comfortable. You can go back to your workstation. Okay.